vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana Ashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, ndakati ndatangawo kupinda muno muJoni ndakasangana nemamwe masituation ekuti ndega ndikasvika pakuti kunze uko kune vanhu vane mishonga, vanhu vakaromba. Zvakaitika kuti ndinge ndichizotanga kushandira mhuri iyi ndezvekuti mulocation imomo mandainge ndichigara sisi vangu vainge vachiwirirana nomwe mukadzi uyu ainge ari muSouth African. Saka akabva azotaura nasisi vangu akabva ati iye bosi vake vainge vachitsvaka munhu wekuti anenge achizoshanda kumba kwavo as a maid. Saka bosi vacho ava mukoma vanotoita zvezvo zvekuti vanoita zvokutenga mazita emarestaurant, vanokwanisa kutenga kana King Pie kana kutotenga McDonald. Vane mari ine mumvuri, mari inotyisa mukoma zvekuti kana pamba pavo so mukapasvika munoona kuti vanhu ava vane mazimari avo, vanhu ava vane mari dzavo. So zvakazoitika ndezvekuti mushure mekunge sisi vangu vazonotaura nevanhu vaya then vakabva vazonzi vange vachizouya neni. Ndakabva ndazotorwa nasisi ndikabva ndazoenda nasisi kuya, inini ndikabva ndazotosara kuya ndava kutoshanda semusikana webasa. Ndakabva ndavimbiswa mari yainge iri nani, neniwo ndakatoona kutoti mari iyi inokwanisa kutondibatsirawo kuti ndinge ndichizotochengetawo mama kumusha zvekare nemwana wangu uyo wandainge ndakasiya kumusha. But chinhu chakatanga chandidisturba tichangosvika pamba apa ndechekuti painge pakazara zvirema. Saka ndakatanga ndichafunga kuti vanhu ava maybe vanhu vaya vekuti vanenge vaine moyo yakanaka yekuti vanenge vachingoadoptawo zvingava zviri zvirema kuitira kuti vange vachingobatsirawo mweya waMwari, because vanhu vacho vainge varipo vakaremara vainge vakawanda. But still chakatanga kundinetsa ndechekuti ndakazvibvunza kuti fine, then kana kuri kunzi vanhu ava vanongofarirawo kuchengeta zvirema, then why is it zvirema izvi vasingazvichengeteri somewhere? Why vachisarudza kuzvichengetera pamba pavo? Asi semunhu ainge achiri mutsvawo panzvimbo ndakabva ndazongoramba zvangu ndiri zii ndichingorida hangu situation a little bit by a little bit. Ndakazoti ndava kutanga kudzidziswa mabasa nemukadzi wacho uyo ainge ari mukadzi wemurume ainge andi-employer wacho iyeye ane marestaurants akawandisisa. Then ndo pavakabva vazotanga kundiintrodusa kune zvirema zviya ndo pandakabva ndaona kuti zvirema zvose izvi zvainge zviri vana. Ndo pandakabva ndazoona kuti vana vavo vose vavakazvara vainge vakaremara, vose vainge vagere mumawheelchair. Vanhu ava mukomana Ashe vane vana 8. Pavana 8 vacho ivavo vose vakaremara. Hapana kana umwe zvake mukoma wekuti unoti uyu haana urema, vose vagere mumawheelchair. Misana yavo iyi mukoma yakaita sekunge yakabhenda. Saka vakabva vazondiudza kuti ndo zvavainge vanditsvakira izvozvo, vainge vachida munhu wekuti anovabatsira since ivo vari vanhu vekuti vanogara vari busy. Saka ndakabva ndaudzwa kunzi basa rangu harisi rekuconcentrata nemumba too much. Ndainge ndichingoti pandinomuka makuseni kana ndikangovhacuuma ndiro, aiwa mai vacho vakanditi haisi kana problem, because ivo vaipota vachimbotora vasikana vavo, then vasikana vacho vobva vazongouya vongoita tidy up, then kana dziri sendiro inini ndaifanira kungosukawo ndiro idzo dzinenge dzichingoshandiswawo musi iwoyo, dzinenge dzangoshandiswa. Ndo mashandiro acho andainge ndichingoita. Rangu juti rainge ringori rekuti ndinge ndichingotarira like vana vavo avo vainge vakaremara pose pavanenge vari, neniwo ndinofanira kuti ndakaisa cheya yangu ndakagara parutivi ndichiona kuti havasi kuita zvinhu zvekuti zvinokwanisa kuzovakuvadza here. Vana ava mukoma last born yavo iye ainge aine 13 years, then first born yacho zvainge zvichinzi first born yacho ine 35 years. Saka vose vakadaro mukoma, hakuna kana akambowana, hakuna akawanikwa, vose vagere pamba pevabereki vavo. Saka mukoma zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndamuka makuseni ndobva ndafamba room by room, because ivo vairara
2 per room, then ndobva ndazovabvisa pamubhedha. Kana kuri kunzi vanenge vamesa apo mubhedha, ndobva ndatora machira aya ndobva ndanomawacha, then umwe noumwe ndenge ndichimuisa muwheelchair, ndobva ndaenda kunomugezesa because vainge vachigezeswa ari makuseni, then ndobva ndatanga kuvaitira macereals ekuti vange vachidya. Here we are talking about people mukoma vane mamillions ekuti haaverengeki nekuda kwekuti vane mari dzakawandisisa, ende kalifestyle kavo mukoma ndekekungoti ivo bosi vangu murume nemukadzi zvavaingoita ndezvekungoti kana vachida kuenda kuout, so vaingoloda vana vavo ava, vainge vaine motikari dzavo mbiri, so idzo dzavaishandisa dzainge dzakarenovhetewa zvekuti munhu ane wheelchair anokwanisa kupinda. Mamwe mabenzi so akanaka akaita kunge maIveco so eblack, vainge vaine maviri iwawo, then mai vacho ndo vaizodriver imwe, baba vacho vachizodriver imwe. Asi taizoti kana tasvika, kana kuri kunze tinenge tasvika kurestaurant kuya havaizoti vana ava vange vachizoburuka, aiwa taizodyira tingorimo mukombi imomo. Vaingoenda vobva vazonopresa order iya yekuti inenge iri take away, vaingo order aya anonzi mabuffet, vanhu vobva vazongodyira mukombi imomo. Ndo pavanenge vachitoti vaenda out nevana vavo. Kana kuri kunzi kumavacation, vaingoenda kumavacations vari voga, then vana vaingosara. Vainge vasingadi kuti vana ava vanyanye kufamba kana kuonekwa in public. Pamba pacho mukoma pane imwe security yekuti inotyisa, kana kuri kunzi kana iri wifi inenge yafa kana kuti maalarm system anenge achida kugadzirwa, vana ava mukoma ndaibva ndanzi ndinge ndichivatora ndobva ndaenda navo upstairs. Saka kuupstairs uku kune rimwe zirumu rainge rakaita zihombe, so rainge rakaita kunge zimovie house, ndo kwandaibva ndazoenda ndobva ndazonogara navo ikoko vachiona rimwe ziTV, zibig TV screen rainge ririko upstairs ikoko. Then vanhu vaya vanenge vachiita basa ravo, kana vazopedza kuita basa ravo, ndo pandaibva ndazonzwa bosi vangu vachizondidana vachiti ndinge ndichizouya navo vana ava, then ndaibva ndazodzika navo upstairs. Mukoma situation yandakasangana nayo pamba apa isituation yekutoti kunyangwe mupfungwa mangu so ndainge ndava kuita sekunge neniwo ndava kutotanga kutoita kunge munhu anopenga, because it was not an easy thing kuriritira vanhu vakaremara vanokwana ivo kuita 8, ende pau8 hwavo painge paine vamwe vacho avo vainge vachiti havakwanisi kana kutotaura, hautombozivi kuti kana achitaura newe anenge achizama kuda kuti kudii. Saka zvakazotanga kundivhiringidza, ende zvekare chakazotanga kundivhiringidza inhau yekuti first born aiwanzokufarira kutaura neni achinditi iye ainge achida kundiroora. Saka ndakabva ndazongoti one day ndakagara zvangu naye, ndainge ndakagara pedo naye, ndakabva ndamuti asi chimbondiudza iwewe kuti ko chii chinoitika kwamuri, then kana ukabvuma kundiudza ndinobva ndazobvuma kuroorwa newe. Akabva atanga kuseka, apa munhu wekuti kana achitaura haakwanisi kukontrola mazwi ake. Akati aseka kudaro ndo paakabva angoti mama nadhedhi ndo vakafamba vakaenda kuDurban vakanotora zvimatokoloshi zvavo. Saka zvimatokoloshi izvi ndo zvinoita kuti kana mama kana vaine pamuviri zvinobva zvazovhuna musana wemwana uyo wavanenge vakatakura. Ndo zvakaitika pandiri, zvekare ndo zvakaitika pane vanenge navangu vose. Ndikati ko iwewe wakazozviziva sei kuti ndo zvakaitika, ndo zvakaita vabereki vako? Then iye akabva azoti hanzi gogo amai vaamai pavainge vachiri vapenyu vasati vachikorwawo musana nazvo zvitokoloshi izvozvo zvavakaenda kunotora kuDurban vabereki vacho, hanzi gogo vaigara vachingopopota. At that time hanzi iye kunyange zvake ainge akazvarwa aine hurema, but ainge asina kuvhunika musana sezvaakazoita mushure mekunge gogo vacho vashaika. Saka hanzi gogo vacho vakauya vakapopota. Gogo vacho hanzi vainge vari muzalwane, vakabva vauya vakatanga kupopota vachinamata. Saka ndokubva vazodanirwa mapurisa nemukuwasha zvekare nemwanasikana wavo, mushure mekunge vati rasai zvinhu zvenyu, tarirai muone kuti zvinhu zvenyu ndo zvaremadza mwana wenyu. Then ndokubva vazodanirwa mapurisa. Vakati vangotorwa nemapurisa vachizonorilisiwa gogo vaya hanzi vakabva
vazongoita accident, vakangoita zvokungorohwa nemotikari, but not that much. Pavainge vachitokrosa, vainge vachikrosa tara, ndo pavakabva vangodhumwa nemotikari. But iye achitaura ainge achiti gogo havana kumboita mainjury, vakangokuvarawo zviri normal, but vakabva vazotobhenda musana. Iye akati gogo vakataura ivo vachiti vasati vafa, zvikwambo zvemwana wangu zvimatokoloji zvake ndazviona zvauya. Pazvauya chimwe chandibata makumbo angu, chimwe chikabva chandibata kumafudzi kwangu uko, then chiya chainge chakabata gogo ava makumbo hanzi chikabva chatanga kupeta gogo vaya kusvika vazonzwa kuti musana wavo hanzi wakarira kuti ka, then ndokubva vatotadza kutofamba vakabva vaita paralyzed. Pandakanzwa nyaya iyi mukoma, ndakanzwa kana ndega ndichinzwa shungu zvekare, ndichinzwa tsitsi, ndichinzwira vana vabosi vangu tsitsi. Akabva ati unofunga kuti ndizvo zvega here? Hazvisiri zvo zvega. Ndikabva ndati ko uri kurevei kana uchiti hazvisiri zvo zvega? Akabva azonongedzera imwe hanzvadzi yake, akabva ati uri kuona hanzvadzi yangu iyi? Ndikabva ndati chii chinoitika paari? Akabva ati izvezvizvi hanzvadzi yangu unombozvibvunza here kuti why is it most of the times anongokaruka amuka ari kumaperiods ende anenge achiita sekunge munhu abva pamovhiri? Ndikabva ndati amai vako handiti vanototenga maternity pads aya anoshandiswa nevanhu vanenge vabva mukuzvara, saka zvaigara zvichingondinetsa kuti why vasingamutengere manormal pads. Saka akabva aseka akati wazviona ka kuti zvepano zvinoitika, pane zvitokoloshi zvinopota zvichiuya zvichitikanganisira isusu kuti tisakwanisa kufara. Ndikabva ndati saka chii chinenge chichiitika kwaari paya paanomuka akazvispoila? Ndokubva mwana uya wabosi wangu ati kwandiri zvitokoloshi izvozvo zvakasarudza kuti iyo hanzvadzi yacho iyo yaainge akanongedzera kuti ndiyo inofanira kuti inge ichizova mudzimai wezvikwambo zvacho izvozvo. Saka zvikwambo izvi hanzi zvitori nenguva yekutoti mukunorara naye paya hanzi zvinotomupa pamovhiri pekutoti anotobatira pamovhiri physically. Saka sezvo anenge piwa pamovhiri nechikwambo, mwana uya uyo anenge achikura mudumbu make, mwana iyeye haakwanisi kuzongoramba achikura nekuti anenge asiri munhu, anenge ari mweya, unenge uri mweya wakazanganiswa nemunhu. Saka then mweya iwoyo haukwanisi kuzongoramba uchingokura, ndo paanobva azoita miscarriage. Mukoma, kubva musi wandakaudzwa zvinhu izvi, hamaino kuti vabereki vacho vakanyumwa kana kuti chii chakaitika kwavari. Vakangotanga kungoita kamwe karusarura ganda, vakangotanga kungoti maZimbabweni tinokuzivai kuti munoba. Vaingoti zvezvo panews kana pakataurwa nyaya yekuti muZimbabweni anenge aita crime, mukoma ndaichiona zvekuti kana ndega ndaishaya mufaro ndainge ndava kumistreetwa zvezvo zvekutoti panapa hatichatombodi kana kukuona. Then mukoma ndakazoti ndataura nasisi, sisi vakabva vati kana zvirizvo zviripo pamba ipapo, it is far much better unge uchisiya basa. But kuti ndinge ndichizosiya basa ipapo mukoma zvakandiremera. I think kuti vanhu ava vakazoita like vainge vandigadzira, because ndaiti mwedzi uchitanga, so ndobva ndazviudza kuti ndichingonopiwa pay yangu chete ndokurongedza mabhegi angu basa ndobva ndasiya. Asi mukoma mwedzi waizoti wapera ndaibva ndatanga kuti apa panapa ndikuita mudya ndigere rimwe basa rekuti ndinongoswera zvangu ndiri paWhatsApp kana kuti ndingoswera zvangu ndiri paYouTube. Basa rakadaro ndinoriwana kupi? Apa dzimwe nguva ndaingoswera zvangu, munoona vainge vaine pool, saka pane tumwe tuya tumibhedha tuya tunenge twakaiswa pamapool, ndo pandaiswera zvangu ndakazvambarara. Ivo vainge vasitomborina basa nazvo, as long as ndakangotarira vana vavo zvirema avo vanenge vakagara pamawheelchair, vakangotarisa zvavo swimming pool. Swimming pool iyi yaigara yakaiswa rimwe zinet kuitira for an emergency, kana kuri kunzi if anyone falls into the swimming pool haazokwanisi kunyura mumvura, anenge angori pamusoro penet. Saka ndaitombobatirwa nehope mukoma, ndakarelaxa, ndakarara muzasi mekamwe kaumbrella, then ndiripo pakamubhedha
kaya. Saka ndo zvaingoramba zvakandibatirira, those small minor things. Dzimwe nguva ndaiti kana ndabuda nemukadzi wacho uyo ainge ari mukadzi wabosi wangu, aikwanisa kutombomisa motikari yake by the side of the road over ati uya undikudzidzise kudriva motikari. Apa dzinenge dzisiri motikari dzemhanga-mhanga, anenge ari mazimotikari majagwa, motikari dzekuti wega nyangwe uchifamba so wakabata steering wheel yacho unonyazokunzwa kuti uyu ndo upenyu. Apa vaiti kana vakanditrita rough then vaibva vazotanga kundipromisa, vaikwanisa kungotaura kuti isusu tine mari, isusu kunyangwe mapepa kana uchimada tinokwanisa kutokuitira mapepa ukatoita mwana wedu. Saka ndakangoramba ndichingoconfuswa like that mukoma, ndikatoshandira vanhu ava kwenguva yakareba, but ndakazoti ndaenda kumba mukoma mushure mekunge ndaendawo kune rimwe sowe ndichitofambirawo dzangu dzimwe nyaya. Ndakabva ndazongopiwa umwe munamato. Mushure mekunge ndapiwa munamato uya, madzibaba vaya vakabva vati handisi kuda kukuudzai zvakawanda, but chandinoda kungotaura ndechekuti kana madzokera kuJoni zviri nani kuti munge muchitambudzika kana kuita basa rekuti munofamba muchipa vanhu zvenyu zvipepa musingawani mari yakawanda, because pamugere ipapo ndaona kuti ropa renyu richazodeuka, muchazova chibayiro chichashandiswa pamba ipapo. Saka dai kuri kunzi munokwanisa, please zamai kuti pamuchazodzokera kuJoni mutsvake rimwe basa. Munoziva mukoma, ndainge ndichiri nemweya uya wekuti saka kana ndikasiya basa racho ndichazoita sei. Then madzibaba vaya vakabva vazondipa munamato vakati chiendai munogeza nemunamato uyu, nekuti pari zvino ndiri kutoona kutoti kunyangwe ndichitaura kunge ndiri kutaura nemunhu, but ndiri kutaura nemunhu akatotorerwa pfungwa dzake kudhara. Pfungwa dzenyu dziri kutokontrolewa neavo vamunoti ndo mabhosi venyu vamakasiya kuSouth Africa. Ndakabva ndakushwa kumeso mukoma, achiti ainge achibvisa izvo zvainge zvakaiswa kumeso kwangu zvaipota zvichindikwidibira kumeso zvichiitira kuti ndisakwanisa kunyatsokurizina. Then ndakabva ndazopiwa mvura yandaifanira kuti ndinge ndichigeza nayo kwemazuva 3. Zuva rechitatu mukoma ndakati ndapedza kugeza ndopandakabva ndazoita sekunge munhu ainge vakutanga kunyatsokurizina, like munhu ainge ambopenga, so zvezvokuti pfungwa dzako dzinenge dzava kutanga kudzoka kwauri. Ndo zvandakatanga kunzwa ipapo mukoma, ndikati no man damn it, sure pano paya nezvinhu zvose izvo zvandakaudzwa nemwana wabhosi vangu ndongoramba ndichingozvibhilivhisa kuti kunyangwe ndikasiya basa pamba apa handifi ndakakwanisa kuzowana pamwe panhu pakafanana neipapo pandainge ndichishanda. Mukoma pandakazodzoka kuJoni ndakabva ndangoti never, ikoko handidzoki. Pari zvino zvangu ndinongoshandawo kumakula zvangu. Mari yandinopiwa it is like less than mari yandainge ndichipiwa uko. Ndainge ndichipiwa 3 times the amount yandiri kupiwa nemukula uyo wandiri kushandira, but at least uyo mukula wandinoshandira haana zvake kuromba. Hakuna chinhu chinorwadza mukoma sekushandira munhu akaromba, because unoitiswa zvimwe zvinhu zvekuti maybe newewe in the future zvinokwanisa kuzokukanganisa. Ameno pamwe pose pandainge ndichikliniswa vana ava vakaremara, maybe neniwo zvichazondiafecta in a way in the future. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ende vahanzvadzi vedu havasi munhu wekutoti atokura. Vahanzvadzi vedu ava vachitoriwo musikana wechidiki. Vakabva vazowedzera vakati ikoko kwatainge ndichishandira ikoko taiva nenguva yekuti sevasikana vaishanda kumayadhi ikoko taikwanisa kunogara mupaki. Saka hanzi vamwe vasikana avo vainge vachishanda in that street umo mandainge ndichishanda, vazhinji vacho vainge vari maSouth African. Saka hanzi vaiwanzokuti paya patinenge takagara, hanzi vaibva vati kwandiri, saka iwewe unofungidzira kuti isusu tose zvaunotiona pano uchizosvika kuzonopinda basa pamba apa pawakapinda basa, unofungidzira kuti isusu tainge tisina hama dzekuti taiziva kuti dzinotambura zvekuti taikwanisa
kuti tinge tichiuya tobva tadzitsvakira basa. Ndakaudzwa kuti hanzi pamba apa pakatomboita makore nemakore pasitomborina musikana webasa uyo ainge achiita izvo zvandainge ndichiita. Hanzi musikana akagomisidzira kushandapo zvekare ainge ari mumwe musikana aibva kuLesotho, asi musikana uyo hanzi one day akangobudapo ari makuseniseni, hanzi akangobudapo akatopfeka night dress achiridza mhere. Hakuna kana akakwanisa kumubata. By the time hanzi vanhu pavakazofunga kuti tadii tafonera polisi, musikana uya kuzonomutsvaka, hanzi akatsvakwa ndokubva ashayika. At that time hanzi mabosses angu avo vainge vari mabosi hanzi vainge vari kuvacation, saka akangobuda ndokubva angotanga kumhanya akapfeka night dress. Saka vainge vachiti ameno pamwe akafa pamwe akadzokera kuLesotho, but mashoko avainge vachindiudza mukomanashi awo ekuti saka iwe unofungidzira kuti pamba apa zvapakagara makore nemakore mushure mekunge umwe musikana wekuLesotho angobudapo achiridza mhere, then iwewe wozongouya zvako wotanga kushanda. Unofungidzira kuti isusu basa iroro tainge tisina here hama dzedu dzinotambudzika dzekuti taikwanisa kudzipa basa iroro? Saka mashoko iwawo mukoma ndaigara ndichingomaudzwa, but ndaingozviudza kuti zvimwe kuda vanhu vanondinzwira jealousy because mari yandinopiwa imari isingapiwi vamwe vasikana vanoita zvokushanda mudzimba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Message yake yenumber 2. Zvinoera, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa chaizvo. Please let us talk about this issue in the comment section.